achiti ndiri kuwawiwa. Ko chinyi nhai chinyi? Ati handisimbozoti chinyi. Ndo ndiri kutotsva nzeve dzangu dzakutodini, dzakutovhara, akutosimudza mabhaketi emvura achizvidira, akabvisa hembe dzese ari padho ipapa. Mama, sorry zvenyu. Uyu anonzi Jacqueline uyu anga asina mbobvira amboita zvinhu zvakadai so kumashure here kana kuitawo dambudziko rechirwere chaita kuti aite zvakadai so kumashure kwesoko? Kuti ndiri kutya ndikuwadza zvakanyanya, atobvisa hembe dzese, atora bhaketi akutozvidira mvura, akamirapo akutobvisa furo pamuromo, achitobvisa furo achirasoko, achitobata achiita kutokandirwa achibvisa furo. Achingopedza kudaro akutotanga kurutsa, achirutsa achipedza zvinhu inonhuhwa stereki yakasvitira ipapo. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerare 263 pano patokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani kusubscribe mahara utena on the notification bell. Ini semushamarari wenyu Hadzerare handisi kuzoregera kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndashanya kunzvimbo iyo inonzi Epworth kuOverspin. KuEpworth kuOverspin uku kumba kwanga kuchigara musikana iye anga aine makore iyo anga achisvika 21. Zvaanga nemakore 21 musikana uyu vakatenga mushonga wechivanhu ameno kuvandudza tsika rudzi ndo zvavaida kuushandisa. Vatenga mushonga uyu, musikana uyu akazofa mushure mekunge ashandisa mushonga uyu. Bati mukuongororwa kwakaitwa nevamwe madzimai zvikunzi pakabuda mhepo iyo yakataura kuti musikana uyu akarohwa nezvinhu, haisi nyaya yemushonga, akarohwa nezvinhu. Ndokumburota zvinofika comment section ende mukutsvakurudza kwatinozoitawo nyaya. Ndazowanawo vamwe vachiti Hadzerare nyaya iyi pane umwe akatombofawo kwedu kuno kwatisi kukwanisa kutaura zita kana place ezita nekwazvakaitikira hazvo, but hanzi zvakatomboitika kunoku munhu abva kushandisa mushonga uyu wechivanhu akafa futi. Saka mubvunzo watinawo ndewekuti vobhanwa here vanotengesa mushonga uyu yechivanhu vachitengesera murodhi vasina mapepasi? Zvobviswa here? Taure zvamunofika comment section ende muda kuti chii kune government yedu nevanhu ava. Vobviswa mumarodzi here? Hapana chavari kubatsirana nevanhu here? Nekuti zviri kuita kunge zvakupedza vanhu munyika ino yeZimbabwe. Ini saHadzerare ndafunga kukusiyai muchiona video zvizere. Rest in peace kuna Jacqueline. Makasimba here mama? Tiripo yeni makadi zvenyu? Awa tinovhara muri yeZimbabwe tiri kunoko kuOverspin. Iko kune nyaya yatafambira, nyaya yekufa kwakaita iko ainzi Jacqueline Gatsi anga ane makore 21 ekuberekwa. Mukadzi uyu ari kunzi iye akatengeserwa, infact shamwari dzake ndidzo dzaaigara nadzo pamba paaigara papo, dzakatengeserwa mushonga wekuzasi uku wekuzora unoita zvinoita panhengo hameno kuti chii chaida kugadzirwa ipapo, asi ivo vakazora kavari 2 ndokutobudirira muzvinhu zvavaida kuita. Asi kuti pavakazonopawo shamwari yavo iye wekunzi Jacqueline uyu zvakabva ivo pavakazonopawo shamwari yavo iye anonzi Jacqueline Gatsi akazorawo, izvo zvakazoita kuti iye asvike mukufa. Saka panapa ndina mai vanogara pamba ipapapo vachikwanisa kutipawo zvakakwana munyaya iyi. Mama, munokwanisa kuti taura hedu kuti nyaya iyi yakafamba sei? Toti Jacqueline uyu takatoswera naye musi wazoshaya, musi weSaturday. Takatoswera naye achifara achitotambawo zvakanaka asina paimurwadza. Kwazongoti kwakuma2 pakasvika vamwe varume vaviri vaitengesa maherbs. Saka varume vakati totengesawo mahebhu edu aya chichiwe, vanomadawo chichiwe. Saka pakaita vanhu vakati isusu atoda mahebhu evakadzi ezvidhori ekudhonza. Kobva watoti mahebhu iwawo tinawo chichiwe. Kobva patoita mukadzi wani akatora mahebhu aya kuenda kodini kunotesta. Achibva atoti ari kushanda, ari kushanda. Vachibva watodzoka akati mazviona kuti mahebhu edu anoita chichiwe. Saka vaimada i4 pavasikana vaivapo. Iye Jacqueline uyu haana ungadini atenga, akati ndina mari pari zvino. Asi vamwe vakatora vanga i4 vakatobhadhira ma50 cents 50 cents. Kobvuta $2 vese vari 4. Kobva watopiwa mushonga wavo varume vobva watoenda. Varume vaya vaenda kudaro ndo kwakwatiwa kuma2 3 ndo pakabva pati kuno umwe musikana regai ndidini ndaudonogeza, regai ndishandise mushonga uya ndionoti zvinoita here sezvo ndaudonogeza.
ndopakatotora mushonga obva toenda murumu make obva tangotodini toshandisa. Isu taiva takatogara panze apapa nevamwe vacho avo vasipo tatakatogara panze kobva totangodini toshandisa chitodedzera uri kushanda mushonga uyu unoshanda. Tobva tatomhanyako tese inini nainonzi Eva nainzi Maimuno naiye Jacqueline tobva tatomhanya murumu muya. Tichitosvika murumu muya tikati uri kushanda chichizve uri kunyatsoita mushe here akati ndizvozvo chaizvo zvandiri kutoita unoshanda. Uya anonzi Jacqueline obva atoti ndipewo obva tomhanya odini kutotora mushonga uyo obva ati wanditorera wakawandisa hafura akati aiwa ndiri kutoshandisawo chichiwo obva atotora mushonga uyo obva topinda. Sorry mama, uyo anonzi Jacqueline anga akaroorwa here? Akambowanikwa akasiyana nemurume. Asanga nemwana? Anga ari nemwana. Alright, kundinyai zvenyu. Saka musikana anonzi Jacqueline atotora mushonga wake adini atomhanya kuya kushandisa. Ndopakati pasina 3 minutes obva ati ndiri kurwadziwa zvakanyanya. Ko pemaitawo vamwe vaita ava kureva vaviri vaya mamuchirwadziwawo here? Vakati aiwa zvinongorwadza sezvinhu zvekuti uri kutanga but hazvinyanyi. Zvikanzi ndiri kunyanya kurwadziwe, ndiri kurwadziwa zvakanyanya, mwiri wangu wese wakutorwadza, ndakutotsva. Tikati wakutsva haiwa unoteta iwe. Takatogara apapa iye rumu yake ndiyo iyi yaigara mane vamwe avo vamwe. Kobva toti ndiri kutsva zvakanyanya, ndiri kurwadziwa sipereki. Tikati uri kurwadziwa saka chinyi? Kuzotovhura dhoo mumwe akatanga kushandisa uyo obva atovhura dhoo achipindamo obva awana munhu ari kutodikitira kutosweta mwiri wake ari kungokwenya pese achiti ndiri kuvawiwa. Ko chinyi nhai chinyi? Ati handisimbozoti chinyi, ndiri kutotsva nzeve dzangu dzakutodini dzakutovhara. Akutosimudza mabhaketi emvura achizvidira akabvisa hembe dzese ari padhoo ipapa. Mama, sorry zvenyu, uyu anonzi Jacqueline uyu anga asina mbobvira amboita zvinhu zvakadai sokumashure here kana kuitawo dambudziko rechirwere chaita kuti aite zvakadai sokumashure kwese uko? Kumashure kwese akuita anga atori nazvo asi aiti ndikuda kudini kuwedzera. Alright. Kuzvita akatombozvita. Alright, izvozvo zvemushonga iyoyi yekutonza tonza. Mushongawo aitombotenga imwe achitomboshandisa. Alright. Apa anga ari pakuti ndodo kudini kuwedzera. Ndozvaakaitira. Adaro akutoti ndiri kutsva ndiri kurwadziwa zvakanyanya atobvisa hembe dzese. Atora bhaketi akutozvidira mvura akamirapo asina kana hembe kana hwani. Chinyi? Akati handisimbozoti chinyi, nhonga ndokutofa kwacho uko kwandakupete ini ndokutofa kwacho, nzeve dzangu dziri kudini dziri kutovhara nzeve dzangu. Chii? Munhu akutobvisa furo pamuromo achitobvisa furo achirasoko achitobata achiita kutokandirwa achibvisa furo. Achingopedza odaro akutotanga kurutsa achirutsa achipedza orutsa aidotobuda panze achimhanya. Tikati aiwa chimbomira obuda panze ona unopfeka pane vana. Obva atokwira pamubhedha kotorara pamubhedha. Achingokwira pamubhedha achibva atozviitira tsvina. Tsvina inonhuhwa stereki yakazviitira ipapo. Achingopedza ita tsvina achibva angoti mweya wangu inini wakwenda. Ndakunzwa kwenda kwemweya wangu. Jakwe chinyi haasi uchatotaura kutotanga kutoita kunga mombe kuyakwe. Achiita kugwina zviya zvekuti aiita kunowiruka kwakadaro isi tiri kuedza kutomubata kuti mupfekedze hembe but akabva angonyararira ipapo. Achingopedza ungokuma kunga mombe kuitonga munhu ane munhiko yosinganzwisisike uya achitongopedza odaro obva atiziva. Atizivi ndopetati apusa vamwe vedu vamhanya kutonotsvagawo vanhu vanodetsera. Tiri kutofona kuna mama wacho kuti kuno mwana angorwara hatisizivi kuti chii. Vakati mupei foni haachakwanisi kutaura. Tatomhanya kuna umwe mai uko nebhara pana umwe madzimai vanoita zvekubatsira kudai so. Isu hatisizivi kuti munhu atodini atofa. Anga asingachatauri asingachamuvhi. Tasvika pamadzimai vaya vakati muisei mumba. Tapindawo naye mumba aiswa mumba isu tobva tabuda hedu panze obva wasara wachimboeresa. Ndopawazongoti pabuda munhu ataura. Ati mudzorerei kwandabva. Ati ndidzorerei kwandabva. Pane zvinhu zvadini zvandirova. Saka ndidzorere kumba. Saka mise mumba mutomudzokera naye kumba izvezvi. Saka taimu yakatanga kurwadziwa. Ini ndangopindwa nepfungwa kuti pamwe mushonga uyu wadini wakonzeresa. Ndobva ndatomhanya kufonera chinyi varume vai vemushonga. Ndikati mhanyai kuno tiri kuda mushonga welaki. Saka dzokai kupi kunoko. Pamba paya mujirawo memambopinda. Tikanzi nawo alright. Tiri kudzoka tiri kumbogocha. Tikapedza kugocha tiri kuita sei? Tiri kudzoka. Obva watoti alright. Isu tichitobva kwamadzimai kuya takutomhanya naye mubhara tichitodzoka kunoko. Tatosvika varume vaya vakagara panapa. Vakagara panapa vachiti chinyi? Vari kutoona munhu ari mubhara. Saka chii chaitika takutovatsanangurira. Kuti munhu adini? Munhu arwara kubva pangoshandisa mushonga. Zvikanzi ko mamupirei? Iye asina kunge adini atenga.
tikati atongokumbira achitomhanya odhonza kudini kutora kune vamwe vake sezvo waiwa chinyi tete nemuroora wavo kozi wangu akambororedzana kune munhu akatora chinyi mushonga. Isusu taitowamo paakatotora mushonga uyoyo. Mushonga wacho ndakatoutarisa chimufuta so unonzi mufuta zvimhodzi zvacho zviya ndozva zvakatswanywa zvobva zvasanganiswa nemafuta zvobva zvaiswa pai umomo ndozvakabva adini ashandisa. Atopedza paya tadzoka varume vaibva vatonzi endai kupi kupolisi nekuti hamuna matsamba. Ndopakabva vatakura zvikanzi hatisiziva kuti munhu afa uyu mushonga here kana kuti chinyi. Zvese zvomunozotsanangura mapolisi ndobva wakatotakurwa pachizoya polisi chizotakurawo chinyi munhu kuenda naye. Right. Asi kwamadzimai kwakataurwa nyaya yezvidhoma. Kwamadzimai takatosvika tichivatsanangura kuti mushonga ndowadini washandisa. Saka pamweya zvainzi haana kuurayiwa nemushonga uyu, pane zvinhu zvakatomurova. Pane zvinhu zvakamurova. Saka ava vemushonga ava vanhasi varipi vakamutengesera mushonga? Wemushonga hatisi kuziva, tangowasiya kumapurisa. Saka pari zvino hatisi kuziva kuti vakabudiswa here kana kuti vakazopedzerana nehama dzemupi kuti. Aiwa mama, tinotenda nemashoko amatipa.